Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa, but zvinhu izvi ndakazviita apo pandainge ndichiri kuZim. Ndainge ndiine best friend yangu, saka nebest friend yangu takabva tazongotanga kungodanana nevakomana vedu avowo vainge vari mabest friends. Saka zvakazoitika ndezvekuti mushure mekunge baba vemukomana wangu vazoshaika, zvinhu ndokubva zvazotanga kudhakwa. Apa I was already pregnant at that time, so kuti ndinge ndichizomuramba, ndinge ndichizotsvaka munhu ane mari, ndakabva ndaona kuti zvainge zvisingaiti. Saka iye friend yangu ainge akandivimbisa kuti naiyewo ainge achazotizira, but in the last minute mukoma ndopa akabva azongodhampa mukomana wake. Munhu ndokubva atoenda kutauni paya, akabva atongondisiya nditori kumaruzevha. Ndakabva ndarwadzikwa nazvo mukoma, ndikabva ndati munhu uyu akandipfurira kuti ndinge ndichiroorwa nemurombo, but now ava kutoenda kutauni. So akati asvika kutauni kuya, tikabva tatonzwa kutoti ainge atova nomwe mukomana wake. Pasina kana nguva munhu akabva azouya ndokubva azoroorwa paya. So ndakabva ndangoramba hangu ndichingotaura naye, but mumwoyo mangu ndainge ndiine zikugrudge. Akabva azondiudza kuti unoona zvinoitika, like environment iyo yaunenge uri ndo inozoita kuti unge uchizosanganawo nemurume wekuti anenge aine mari, achiti iye hazviite kuti unge uchiti unokwanisa kuroorwa nemurume ane mari apa iwe ugere kumachonyonyo ikoko. Saka zvandichaita ndezvekuti because at that time ainge ava kutogara kumasuburb, akabva ati ndikuda kuti unge uchizoya kuzogarawo konoko, then wobva wazotanga kushanda, kunyange ukashanda samaid, but mukufamba imomomo unokwanisa kungonhongwawo nembinga. Ndikabva ndati pakanaka. Then akabva azonditumidzira mari, ndikabva ndazobva kwedu ndikabva ndazoenda muHarare. Mushure mekunge ndaenda muHarare muya, ndakangogara pamba pake kwemazuva mashomanana, ndikabva ndazowana basa. Saka zvandainge ndichiita ndezvekudai, ndaishanda kubva musi weMonday, then ndobva ndazochaisa musi weSaturday, masikati ndobva ndazodzoka pamba pake. So mukomana iye nemurume wake vainge vari vanhu vaya vekuti vaitongogara vachingokisana, vachibatana, vachiita sei. Taiti takagara kudai, vanhu vanenge vari busy vachibatana, vachiita sekunge vachagumisidzira vaita bonde pamberi pako. Apa iniwo ndainge ndatovawo nekanguva kubva zvandainge ndakagumisidzira kuita bonde neex-husband yangu, because ndakangoti ndazvara mwana kwangu ndokubva ndatorambana neex-husband yangu, ndikabva ndatanga kugara kumba. Saka ndainge ndisitomborina kana feeling nemunhurume zvachose. Ndakagara kwenguva refu ndisina kana kumboziva chinonzi munhurume. Saka ndaingoti kana ndikavaona vachibatana kudaro, ndaibva ndatotanga kutonzwawo feeling, but ndobva ndaignore. So mukoma zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. Kudzamara vanhu ava vava kusatombondinyara zvachose, vaikwanisa kutorara usiku hwose vachingochemedzana. Kudzamarawo inini ndazotanga kuekterawo murume webest friend yangu. Saka iyewo akabva azokabira. Mushure mekunge akabira, mind you at that time friend yangu iyewo ainge asati atombobatira pamuviri. Ine mukoma nhombo igoti dhugu mushure mekunge ndararana nemurume webest friend yangu. Pandakaona kuti ndainge ndava nepamuviri, ini ndainge ndava kurwidzana nekuti ndinge ndichimubvisa pamurume, because murume uyu aitiwo paya patainge tichisika bonde ainge achinditi kana ndikangomuitira mwana ndikangomuzvarira then anobva atondiita mudzimai wake. So ndozvandainge ndava kurwidzana nazvo izvozvo mukoma. Mukuzonofamba umu, mushure mekunge ndabatira pamuviri, ndainge ndichida kusimbisawo nhumbu yangu, uye zvekare ndainge ndava kuda kubvisa friend yangu pamumarriage make, but friend yangu ainge ari munhu ainge achinamata. Sometimes I wish kuti dai anga ari munhu wekuti ainge asinganamati, zvimwe kuda angadai akangozvibvira pamurume in peace, but iko zvinozvi friend yangu iye akatoremara, akaremadzwa nemishonga iyo yandainge ndichimushandisira. Saka mishonga iyi mukoma zvandaita ndezvekuti imwe yacho ndaienda ndobva ndazonoizora padhoo remubedroom make. Ndaiwanzo kuzviita musi weSaturday kana kuti musi weSunday pandinenge ndava kudzokera kubasa paya. Ivo vaiti kana vakagara panze, iniwo ndichingoita mabasa, ndobva ndatongosiya mishonga yaya ndaizodza, ndaiwanzo kuizora padhoo ravo kana kuti
ndaizongoisa pasi pemat, ndo zvandainge ndichiita izvozvo. Friend yangu akabva atanga kurota hope. Iye achirota hope ainge achiti airota vamwene vake because murume uyu amai vake vainge vakasoshaika kudhara, saka aingorota vamwene vake vachimudzinga. Hanzi vaitomudzingirira vakamubatira zidanda vachimuti ibva pano, handidi kuti unge uchigara nemwana wangu, uri ngomwa, ibva pano. Saka iye aibva azomuka achidzinga mweya uya asingatozivi kutoti zvinhu zvaainge achitoita zvainge zvichitoita kuti situation inge ichizova worse, nekuti inini ndakangorambawo ndakangotsika mukoma, ndakangomutsikirira ndichingodzokera kune n'anga iyaya ndichinopa n'anga iyaya update. Ndakapiwa mishonga yakasiyana-siyana mukoma. Kudzamara friend yangu one day akangobuda so mushure mekunge anetsana nemurume wake ndokubva aenda kutown. So nekuda kwekuti vainge vanetsana, iye anoti kana mukufamba ainge akatorohwa nechimwe chadzimira asingatombozivi kuti what was even going on. Zvadaro mukoma iye anoti ndopaakabva azongokaruka atodhumwa nemotikari when she was crossing the street, then ndokubva azotomuka atova kuchipatara. Mukoma Nashi, even the day iro ratakaudzwa kuti munhu ainge ari kuchipatara, takatoenda tose, ini nemurume webest friend yangu, but tichidzoka kuya mukoma tichitori munzira, murume webest friend yangu ainge atori busy achitondibata sikarudzi yangu. By the time patakazosvika kumba tainge tatova bo, ndokubva tatotanga kutosika bonde redu. Kuzonosvika achizonoburitswa muchipatara nemurume webest friend yangu tainge tichingosika bonde. Zvatakaita ndezvekuti takabva tati kuitira kuti vanhu vasazonyumwa, inini ndainge ndava kugara kubasa 24/7, but iye manje aizouya usiku, aiti akauya paya either taenda tobva tanorara kumabooking houses kana kuti taingoitira bondi redu mumotikari depending nekuti ndinenge ndiine basa rakawanda sei. Ndokubva ndazozvara paya. Mushure mekunge ndazvara mwana wangu, iye friend yangu uyu ndakazomusiya agere nemurume wake. Nanhasi uno haatozvizivi kuti inini ndini ndakazvikonzeresa. Iye friend yangu uyu pari zvino agere kumusha uko, ende chatova chirema. Murume akazosvikawo pakuti ini handikwanisi kuti ndinge ndichigara nechirema apa chirema chisingazvari futi. Dai kwanga kuri kunzi chirema chinotombozvara zvainge zviri nani. Ndokubva azoenda akabva azonopereka best friend yangu kuvabereki vake, then ndokubva achizotanga kundinetsa. Paakatanga kundinetsa ndozvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotiza ndichizoya kunoku kuSouth Africa, because ndakabva ndaona kuti nezvainge zvaiitika kuti munhu chava chirema apa inini ndobva ndazoenda ndobva ndazonogara pamurume webest friend yangu apa ndiine mwana futi nemurume webest friend yangu. Ndakabva ndaona kuti vanhu vanototi vange vachizotonyumwa kutoti inini ndini ndainge ndakakonzeresa. Saka uyo ndakabva ndatongomuudza kuti kana uchindida iwe uchinditevera kuSouth Africa. Ndokubva aseka zvake akabva ati iwe nemari dzose idzo dzandiinadzo, what is the use yekuti ndinge ndichienda kunogara kuSouth Africa. Saka ndikabva ndati paripo mwana, kana muchida kungondiona munenge muchizongoitawo muchiuya kuzondiona. Ndikabva ndati paripo baba mwana, kana muchida nezvangu muchanditevera kuJoni. Saka akamboitawo kanguva kekuti aipota achiuya, aitoya neflight, then obva atombogara kwemwedzi wose. Kudzamara ndazonzwa achiti ainge amitisa umwe musikana. Ndikabva ndati paripo, this means kuti you never loved me anyway. Akabva ati ndaikuda but iwewe ndiwe wakazongondiomesera. Ndokuzorambana kwatakazoita, but kucommunicata tinocommunicata kana pamba pedu mukoma. Kuzotovakisa kwandakazotoita ndichitovakirawo amai vangu imba, imari yandakatopiwa naye, uye zvekare anotondichengetera mwana and anondichengetera nemwana wangu. Pari zvino ndava mune imwe marriage, ndakatoroorwa ndikatodadisa. Ende murume wandigere naye iye haazvizivi kuti mafone numbers awo andakasavha kuti sekuru. Mafone numbers iwawo haasi ehama yangu but atori mafone numbers emurume uyo wandakazvara naye mwana. Saka ndakangomudza kuti ndisekuru, mwana wehanzvadzi yaamai. Saka iyoko titori nekodhi yedu yatinoshandisa pakucommunicata. Anoti kana akataura neni, kana ndikasamutumidzira kodhi iyoyo, anobva atoziva kutoti foni inenge iine murume wangu. Anobva atotanga kutoti muzukuru uri seiko muzukuru. Dzimwe nguva vanotombotaura nemurume wangu. Murume wangu haana kana chaanotomboziva. Eividari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Mamwe masikireti ane makuva pasi. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa
regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Kabad behavior ako kandiri kuita handiziviwo kuti ndingakaregedzawo sei. Saka uchechi kwedu tine football club yedu. Iniwo nditori munhu wekutoti financially I am stable, but sometimes ndinotongokaruka ndava kutoba mari iyaya, because tinoti kana tikadonata mari iya inini nekuda kwekuti vanhu vanovimba neni because I am financially stable, ndinobva ndazotora kamari kaya, ndini uyo ndinobva ndazokashandisa kamari ikako, ndinozotoita zvekutoreplace nelast minute. But ndichishandisa mari iyoyo, it is not kuti mubank ndinenge ndisina kana cent, mari ndinenge nditori nayo mubank, but ndinongonzwa kuda kungoba mari iyoyo yekufootball club kwedu, then ndobva ndaishandisa, ende ndinobva ndatozvibvunza kuti asi mari iyi ndamboishandisei. Mushure mekunge ndaishandisa ndobva ndatoona kuti ndinenge ndatoishandisa zvinhu zvisina kana musoro. Saka ndinodawo kungoti Mwari vange vachindiregerera. I hope kuti Mwari vachandiregererawo nekureururawo uko kwandaita. Kana kuri kunzi mukandiona like personally, hamubhofi makabhilivha kuti murume amire apa ndiye anopota achiba mari yekuchechi. Apa mari yacho yandinoba hakusi kunzi ndinomboba mari ine musoro. Sometimes ndinokwanisa kungoba kana ma300 ma500, because zvatinoita ndezvekuti soon after church service tinobva tazoenda tobva tazotamba bhora redu, and at the same time tinenge tiine gango redu ratinenge tiinaro. Saka idzi imari dzekuti panenge pachida kutengwa nyama uye zvekare nekuzongotengwawo zvimwe zvinhu izvo zvatinoshandisawo ipapo patinenge tichiita kamini brai kedu. Ndo mari dzandinoba idzodzo ndinozotoita zvekutomhanya tavako kubhora ikoko, ndobva ndazoorganiza kuti vakomana vange vachizoenda kunotenga. Apa ndinenge ndava kutobhadhara nemari inenge iri mupersonal account yangu. Mwari ndiregerereiwo nehutsotsi uhwo hwose hwandiri kuita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi humbavha here, idhimoni here, what is going on with me? Mari ingawani ndinayo, but I find myself ndichichiva ka 300 rands kandinenge ndapiwa, kana kuti ka 500 rands as the treasurer wekufootball club. Ndobva ndatongokashandisa zvisina kana musoro, then later on I replace that money tatova paground. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano neconfession yangu iyo yandinayo. Saka ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira, vachindipawo miono yavo. Ndanzwawo makuseni apo pane imwe confession iyo yemumwe mukadzi anga achiti iye akamboita bag mushure mekunge achiitawo zvehurana achitransportera manaijimbi madrugs avo. Saka inini ndinoshanda as an Uber driver. Saka pane umwe munaijimbi uyo wandinogara ndichingotakura. Munaijimbi uyo iye anogara kuma estate, zvekutoti tatova mabest friends. Nguva zhinji zvaanoita ndezvekuti haatombo request Uber zvachose, anotongondifonera kana kunditextera kuWhatsApp, ndobva ndanomupika up. Saka there was one time paakambotaura neni, even though it was like a joke, but munongoziva kuti vanhu vaya kana kunyange akajoka newe anenge atori serious. Saka ndakati ndamupika up, then akabva azondiudza kuti ainge aine kwaainge achida kuti ndinge ndichienda naye. Saka on that day akabva azogara kuback seat, yet ari munhu wekuti anowanzokufarira kugara kufront seat. Ainge aine chiplastic bag chekucheckers chaainge ainacho, chiratidza kuti mainge muine zvinhu zvinorema zvainge zvirimo. So mukuzonofamba manje takabva tazoenda kune imwe imba, then akabva azongogamuchidza umwe murume plastic bag iroro. Ndakazoti ndava kudzokera naye kuma estate kwaanogara, ndopaakabva azoti my brother, haudi kuita mari here? Apa ainge achitoseka zvake neni. Ndikabva ndati mari ndinoda kuiita. Akabva ati izvezvizvi handiti dai wanga wakangwarira right now kungo transporta kwawainge uchangoita plastic bag iri uchinopa munhu uyo wataenda tikanopa uri wega, handiti ungadai watobata mari. But manje ndinoona kuti maZimbabwean mune kamwe kaumbwende kamuinako
ende munotya mapurisa, saka unogona kuzozviita here? Ndokubva atanga kuseka paya. Saka takangogomesidzira ndichimuudza kuti ndinogona kuzviita. So mukomana Ashi, handizivi kuti ndoita sei, ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira ipapo, because most of the times kunzvimbo uko kwandinotambira ndichiita zveuber izvi inzvimbo dzekuti handisati ndakambomiswa nemapurisa, never. Kubva zvandakatanga kuita zveuber handisati ndakambomiswa nemapurisa. Saka iye mukunotaura airakidza kuti kunzvimbo ikoko kwandinoshanda as an Uber driver ndiko kwacho zvekare uko kwandinenge ndichizotransporta zvinhu zvacho, which means kana kusungwa nemapurisa handingambofi ndakasungwa nemapurisa. Kana kuri kunzi ndikabvuma kuti izvi ndo zvandinenge ndichida kuti ndinge ndichizoita, hanzi ndinenge ndichitowanawo kamwe kasalari kangu on top of kasalari ako kandinowana kuburikidza neUber iyi yandinoita. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo, ndichange ndichizoteverera mucomment section. Zvakangofanana izvi ndo zvandakaudzwa neimwe friend yangu mushure mekunge ndamuudza izvo zvandakaudzwa nemuface uyu muNajimbe, akanditi iwe Joni yacho zvakangofanana nekuti yatongopera. Kana kuri kunzi unokwanisa kuchimhanya, iwe uchimubvunza kuti kana ukachimhanya uchange uchizopiwa mari. Kana kuri kunzi inenge iri mari ine mumvuri, then obva wato-organiza zvinhu zvako, obva watodzokera kumusha, obva watotanga kutomhanya mamwe mahustles. So is this an opportunity kana kuti apa ndikuda kutongozviisa pamahwani? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna kuna mukoma vedu avo. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Kana kuri kunziwo unenge uriko uko wakambosungirwawo nyaya idzi dzemadrugs, ngatibatsirei mukoma vedu ava mucomment section muchivaudzawo kuti izvi zvemadrugs zvavari kuda kuita izvi, kana vakazosungirwa nyaya dzacho idzodzo vanokwanisa kupinda pamahwani akaita sei.